No
Come on. Mai Dhereki is enough. Let me just play another song. Then we start. You know, I'm vibing with this song. A big shout out to Master H. Song, you guys. Master H, I just started loving you, Shaka. I love this song. You know. All right, let's go to my. Rubbish. Yes. This song is driving me crazy. Okay. Thank you so much. Let me just start by greeting everybody. Oh my goodness. Happy 2024. I missed everybody. I don't know when last I did a live show, but today's live show, I was never gonna miss it for anything. You know, I really planned, and I came yesterday to my apartment, and I said, you know, baby, I came to my boyfriend, a big shout out to Dr. P, and I said to Dr. P, I cannot do a live in your in your penthouse, because I'll be so loud, and it won't be good. I'm used in my own apartment, so this is how we're gonna do it. But how are you? How is 2024 treating you? Well, I missed everybody. Well, my New Year is going well, actually. Sadly, we lost my grandfather, the father who gave birth to my mother. We lost him to glory. You know, he was 97. But nevertheless, we celebrated our Seko's life. May his soul rest in eternal peace. But anyway, let us
play something so that I don't know who the fuck is calling me, and I don't like to be called when I'm doing a live. Actually, let me block this person. Where's my iPhone? Because I don't like to be called when I'm doing a live show. You're not special. My fans are very special, so don't call me. I don't know why. Who calls me when I'm doing a live show? So, okay, anyway, I'm gonna block that nigga. I'm just gonna block that nigga. So let's just look for a song where we're gonna pray. I have to pray. Okay, a big shout out to my international fans. I didn't know that I have a lot of fans from Kenya. You know, I was just checking my statistics the past 2 days, and I realized that I have a lot of fans from Kenya. Kenya, asante sana. Jambo yako Kenya, habari. Mungu akusaidie. Kenya, asante sana. Yeah, karibu Kenya. Thank you so much. I didn't know that I have a lot of Kenyan fans, Zambian fans. I love you so much. Thank you for loving me. My name is Tatelicious Esther KARIGAMBE-SANDBERG. Well, I'm the Queen of Entertainment from Zimbabwe, but I'm based in Austria, Vienna. Sometimes I go to Sweden, because that's where I do my hair. But I'm solely based in Austria, Vienna. I love you so much, and let's go on to the gist. I don't know who's watching me, maybe from Cameroon. Bonsoir. Maybe from Zambia, Murishani ba Zambia. So today it's gonna be a show like always. I have this Zimbabwean couple, a young man who decided to date a prostitute, you know, and there's been a lot of noise on social media, you know, because this prostitute has kind of upgraded her prostitution ways. So as the Queen of Zimbabwean Entertainment, it's in my office, it's in my jurisdiction to tackle this issue, because the whole country has been crying. The whole country was saying, "Oh, Queen, what are you going to say about this?" Then I interviewed both of them, the boy and the girl, and last minute they decided not to want to come to the live. But thank God, God gave me a brain so that I can, you know, record their conversation. But I would like to pray first before I start. But I love you, everybody. Thank you for joining. Let me just look for a song which I'm gonna play before I start praying. But I love you, and I hope 2024 has opened good doors for you. And I know I have also a lot of fans from Nigeria. Hey, Nigeria, Ibus, hey, Yorubas, Hausa, Delta, Edo people. Oh, Niger now. You know, I'm half Niger. I'm half Zimbabwean. Niger, I love you, my Nigerian fans. I love, hey, Ibubanu. Hey, yes. Okay, let me play this one. I need to start the show now. All right, where is this? I want a song from this choir. Can I find? Yes, I found it. Sacred Harmonies is my new to-go choir. I'm starting the choir. I love you so much. You are love. Hey.
Okay, let's pray now. Okay. Thank you so much. Okay, let us pray. Amen. Oh God, you are the mighty God, the great. We thank you for making us meet again in 2024. 2024, God is opened to us. You know, oh God, you are the mighty God, the great I am. Ha! Hallelujah. Hey. Hallelujah. Paskavandiaro. Satekapaya. Father. Taunganira gua. Aiga, don't I know kuti tungani panutens. Iwo vana vanetsa uyu beta uyu taiti uyu. Na Kaili uyu vanetsa. Ndo vatunganidza panutens. Zvinoteta tikatange shoka nai baba. Tisati takupai mpiri yenu. Amuwani vodi huru. Wenyuwari. Hunosha. Misa kwazo. Ha! We give you all the glory. And we just agreed you to be your vessels. Tingori midziyo yenu baba. Mbiri ndenyu tinokutendai. Chita yekuti wauya pano. Moyo wererukirwe. Vaseki vaumpuruke laughter. Isu tichingochovera show. Nokuti muri Mwari. Hamuchinji. Baba, mutiregerere zvatinokutadzirai sekuregerera kwatinoita vanotitadzira. Mbiri nerikudzo zvidzoserwe kwamuri. Muzita rako Baba, nomwanakomana Jesu Kristu, nemudzimu unoera. Amen. Okay, let's start. Jehovah. Kwakadi kumamana, you know, it's last minute. Imagine. Vana vamva wabuda zvasvakanzi. We are not able to come to your live. Nekuti hama. Second, every time when I do an investigation, I record my phone call so that vanhu vasazoti queen vakati. So chatanga ende mugona. Ndaichazoda kutapa mashoko emsikana anonzi KIKKIE KIKKIE. Ndamubvunza ndikati zita rako unonzi anonzi KIKKIE. Because maitira anoita haitwe nevana vakatrainwa vakabva kune vanhu. You get me? The way she does the things. But mukutaura kwazoita anotumwa namai vake. Mai vake ndo vari kumutuma kuita chihure chinotyisa pasocial media. Hazi mwana anoyemuruka uya. Chero inini danga ari sister yangu nekuita kuzvandinoita ini pasocial media uya achindiita zvakadai. No. I would have bura day. Saka mai vake ndo vanomutuma kumba kwavo kune nhamo. Musikana ukiki. Kumba kwavo kune nhamo. Kunodyiwa nemadhodhi. Saka vakatuma mwana wavo kuSouth Africa kuti aende kunotsvaga mari nebeche. Munongoziya kana hure kana munhu atombomvana. Ndakatariswa nemvana ngani pana. Imvana dzese idzi. Ona ungomvana wangokwirwedzike. Komvana dzine chiremerera. Chero pano ndiri mvana ngani. Andi ndine mwana wa ndiri chiwe. Ndiri mvana ngani. Andi ndiri mwana wani. Second, this dialogue, you know, it's mvana. Ndiya Munya, diripa live. Sorry, Munya. My manager is calling me. Diripa live. Let me take my other phone so that I call Munya. Maybe adaku kumoresa. Maybe Munya adaku kumoresa. Maybe for the iPhone now. Where is my iPhone? Maybe Munya adaku kumoresa.
Just hold on. Maybe munyada kumoresa mira ndifonere manager wangu. Maybe munyada kumoresa. Kushino phone yangu yashembe. Battery range. Oh, Munyan calling you just now, baby. That's my manager, Baba Shanti. A big shout out to the Via family. You know, let me just put my iPhone on the charge. And the Shanti say iPhone, you need to move with Samsung. So that's why my iPhone is always low battery. That Samsung, and my manager is calling. Let me try to put this phone on. All right. Hansi. Okay, let me call. So that I'm starting my Morisa guy manager. Let me try to call him. Munya in Canada. In Canada. All right. Yeah, connect. Okay, let me call Munya. Oh, good Lord. I love Munya. A big shout out to the Via family. Without music, you know, my music career is moving very well. So I love Munya. Gandumfone. I missed call. And even MVANA, I was really say. Munya don't MVANA. And Munya don't blast. You know, let me connect. Let me try. Hi. Hey, she say Bururu. Morisa Ivan Mundilpa live. Morisa Ivan that Tiripa live 6,800 people vakatarisa. Itamakadi. Kurisa iku Canada. Jiri say ko blast. Masquera say blast. All right, blast. Thank you, blast. I just want to see out my life in Pano. Anton Spamninga. Shando manager, but he's a good vibe. I love him so much. So that was Munya, my manager. So then shout out MVANA. Ndakati teseti MVANA Panama. Bakandi tarisa MVANA zese izi. MVANA, you know, but now we are talking about the Sweet 16, you know. So we are going to begin. Pandafonera muskana uju, damfonera nas. Mkomana dakamfonera lesuro, na datara 59 nas. But let's begin with the conversation. Yemskana, yandataura naina. So that munongonzi wow, you know, kuti kwa kamera say kuma, you know, kuma send line. Okay, let me try to remove this. Speak about this. He won't follow and now. Dewa Jesus, Yeshua mfaro and now. Taka piwana baba. He won't follow and hey, before I forget, a big shout out to the second lady of the country, my vice president. What's her name? My chance. You know, very humble lady. Shakaraba Sonderebos. A big shout out. But let me just say her name nicely. Manonzi Mini Baloy. A big shout out to you, my vice. You know what happened? I can't go send that message. Congratulations on your wedding. We as a country, we love you. You look beautiful. Ghost. Video. So I honor you, ma. I honor you, ma. Yeah, we love you. And my vice president, Mkazwa General. Thank you. Hey, thank you. You know, I just had to make this shout. You know, Mama Mini Baloi Chirengwa. All right, now let's play. I just had to make it, you know, because you know, I was here with no chai, and it was this year. I'm doing a half of the single. It's gonna get a video call. All right, let's now begin. Let's begin. Shakatere. Hey, tichitanga munzu wemadisi nyongoro yekumba uku
uyu mwana uyu anotumwa namai vake musikana uyu anonzi KIKKIE anotumwa namai vake kuita chihure chaanoita icho chichi. Alright, bluetooth yakatoconnected bluetooth takuconnecta paspeaker so that munzwe kuti zviri kufamba sei bluetooth izvi. Jehovah. Alright, tinonzi Chiiko ispeaker. Yeah, ish ndaiwana. Raichiconnecta. Yes. Chatange pama voice notes. Ngatitange yemusikana. Tozopinda mune yemukomana. Mukomana uyu nasisi vake hazviwirirani. Vakavengana zvisingaite zvezvia. Zvisingatoite. Mukomana uyu nasisi vake uyu better. Anonzi better ndo zita rake. Anonzi better ndazotora picture. Anonzi better something. Yet anonzi title. Zita rake chero anonzi better. Right, ngatibigine pamusikana. Munzwe. Zviri kuitika mamana. Hallelujah. Part 2. Kupatatora nemusikana. Hey, Shumba, maswera sesego. Anoera Shumbaka. Unokoziya kana munhu achiera Shumba. Tinomupa chindi ndi mai vangu muera Shumbaka iyi. Apa musikana wake futi anoera chi? Anoera manjenjenje. Mai vakabereka mai vangu ndi manjenjenje. Saka ndeve kukama zvawo, kama chaiwo pachivano. Then Yesu isapanya. Musununguke munzwe. Iwe ningiwe taiti iwe. Andinakada basa nemi mazvinzwa. Ndane nguva 13 years ndichita ma live show panapa. Ozonditi we cannot come so. Zvinondiri kuplay a voice note yako yawataura wakati unoroyana nasisi vako festival nemubamenyu. Ndikuiplay yakwati ndisaplay. Nechihure chemukadzi wakabaka akatanga kupinda murini mupower. Ndo yandikutanga nayo. Sata misatanyo kwevanhu. Ndatanga kuita live. I have planned my show and you give me surprise. No show. Panyo. Jireshe. Jiremwa zvevanhu. Tkunyumo. So mazimu mani kanto warone edziyo mukomana uyu. Miromo inge muromo kudaro. Unge mabechere kuno kwekwe. Kupupa munhu makambona muromo yataiti. Ane miromo inenge beche. Kuchokuruka kuku. Une chirwere. Kalabashanta, Rigos Kavado, Pradia, Kevenge, Kukurianda, Pekete, Shokrogodo, Rubbish, Panyo. Alright, get in the bill, Moonsway Shane. Because there are never phone calls too, and I could. So we cannot come with this, Mushakwenush. Mushakweda, Kuna Shakadar, the Uncocha, and Shakadaya to see. Okay, continue. Thank you. From the beginning. Hello. Hey, Shumba, masquera says a good. That's where say go tax licious queen. Our queen is doing fine. Murora say, keep him Murora phone. Murora arinane zvake. Aska. Hey, Murora wematatu. Muri sei kuitate? Blessed. Unoziya ndokufarira zvisingaite. Ndoda pawakazoisa TATOO nezita rasekuru vangu ndakabananzwa manyuku. Thank you. Kiki, zita rako Kiki, it's Kimberly. Kana kuti Kelly. Kiki zvamire? KIKKIE. KIKKIE. Unoita remuzukuru wangu. Mwana womutwini wangu wekupedzisira anonzi KIKKIE. You know, so wow. You know that's a beautiful name. How are you? Let's start by this question. How are you? Let me say I'm better. Taura kuneshona ndauya sotusununguke. Taura neshona. Ukunzwa sei, especially nekutrolwa kwauri kuitwa uchitukana na Keti na social media. How are you feeling? Ndikutoavoid social media zvokudaro kutoti ndakatokuona kuti nesu drama rese rikuitika handisi tombobata foni like
varungu waste our time yawe nenhandistore. So for me to be okay, ndakangoona kuti to stay away from social media zvemadays. No, okay, I don't read comments, I don't see post wakupi, ndiana ndituka, ndiana tichi, nenjungori kumba, njungorarama normal life yangu as usual. So I think those are only batsira ko kuila. Ah, that's nice. Tell me from the beginning, murume wako wekutanga, why is he angry about relationship yako na TYTIE? Ndo zvaingoita here kuti wakaona mukomana munyowana anokufurufusha? Kungoti ndandisati hangu ndakaita move one chichi. So ndoda kuti mubate panapa. Uyu Kylie uyu Kiki. Kundazobatsa right right. Uyu Kylie uyu akanhonguriswa ari form 3. Anga ari mwana ane musikanzi wazvisingaiti munozozvinzwa mukomana wacho achitaura. Akaitiswa pamuwiri. Mauta zamu ya numbu ari form 3 nemukomana wekutanga. Saka akatobvira kare aine chihure mwana uyu. Mwana ihure uyu. Hure riere matako mahombe randitadzisa kupinza nyoro. Hure riere matako mahombe randitadzisa kupinza nyoro. Ihure mwana uyu. Akabvira kare achihura. Saka ndada kuzobvunza kandakati murume wako kuti koza ane mwana wake wokutanga, iye mwana wake ege wokutanga anochengetwa namai vacho. Mai vacho kuZimbabwe vari kumupembedza kuti aite chihure chaari kuita mwana uyu. Mwana ari kutumwa namai vake kuti vanochokwezi mai vake baba vake havaende kubasa. Mwana uyu Kylie uyu. Saka mai vakamva kuti zano nderipi, rega ndiendese mwana kuti aende kunohura kuSouth Africa. Ndo paakati dhuma neuyu uyanzaro riri kutamba here zamura East Africa. Ari kutamba here mazambinyika. Unongoona kuti vanhu vaoneka izamuri ipublic ningi national property. Mazamenyika. They belong to Mnangagwa, these ones. Mazama apa. Mazama apa. Mazamu. Enyika maza. Zamure nyika iri izamure nyika izamure nyika. Alright, let's continue. Ndinangokudza still kuti murume wacho wanga anchibvunza kuti murume wako murume wekutanga waine mwana naye. Continue Kai. Enda kupa itu ma back stories ka. Ya player. Continue baby. Okay. Saka paakaona iyo kuti ndaita kuvhoni then ndozvakamurwadza kuti ari kuona kuti munhu wacho anondida. You see matasa content yedu everything zvatete tichiita. Aiwa isu content. Let me say to you this. Sekuru muripo here padhuze da kuti munge muchinzwa nchitaura. Yes, content iyo, it's not the real life. That's true. I want you to know that it's not real life. Chinonzi real life zvinhu zvinoitika padzimwa makamera. That's true. So I mean when I see your content, I'm entertained and I love you as a couple. But kuti zvinzi real life vanhu vanotokuziyai off social media vanogara nemi kuti mukudanana. So kuti iye akaintrigwa neko zvaakaona social media zvitoratidza kuti mukomana uyu asati brain dzake hadzisi right, because people they put things for social media for different reasons, content, just wanting to be innovative. So izvozvo zvakatongondiratidza kuti mukomana wawadana naye imhondi aikurova here nokuti muchiri kudanana murume. Chainyanya kuita as I said akambotraya kuda kundiuraya at first painditi ndipise rumbu watwati ndoma zvapera ndiri kuno kwangu ndingamunyepera ndikaimbondishungudza zvezvokuti munongozivawo mamwe mabvisa ekuti munhu anenge kuti ane another woman life make vachindifonera vachindithreatena vachindiita sei. So ndozvichinji zvainyanya kundiita zvokuti ndakausvika pakuona ndikanoti ane makore mangani mukomana? Ngatisataure zita rake because we don't want kuti timupe relevance yaasina, but ane makore mangani? Ane 25. Ane 25. Ione makore mangani?
Okay, but and panos of dispose of my HURE nakambotaura age. Kana wine HURE nakambotaura age. I'm below 20. Kana wine 21, 22 unongoti queen I'm below 30. Ndipe range. I'm a kore for now king no. HURE nakambotaura age. Vakakuti mukomana uyu wakatanga kudana naye uri under age here. Sometimes vanodana nevanhu vari under age then itori abuse iyoyo but wangowa hako mature pawakatanga kudana nemukomana above 18. Yeah, then she will score. But wangowa mature. Ari form 3. Form 3 ndo pakaitiswa nono. Yeah. Ende mwana wenyu wami naye ane makore mangani? Oh, Queen, come on. I don't know. Like real life, she can't find it and social media. Are you like people who Alright, that question is okay. We can leave that question. But Trukuti, murume uyuyu ari kuplay a role here mu child care. Ari kubatsira kuchengeta mwana here. No, nakana zvari kutoita nakana mari akatumira kawane paiti ndiuye kuno ndopa akatumirawo mari chete so pamwe pese apa hadina iye paakatanga kuva bhita antika zvokutodaro paakaona pasocial media antika ndopa akazotanga kuva bhita ndopa akatanga kuthreatena what. All right. So when we talk about kuti ane mwe mukadzi angaine mwe mukadzi uri kuZimbabwe here kana kuti wakatongozosvika uchiriwa surprise uchiona munhu atone mukadzi kuno kuSouth Africa? Ndakatozongoona surprise that was ndakatanga kuzongosvika mapost. All right. Ndatigosiye nyaya iyoyo. Then you know, before I run a story on my social media platform, I do a lot of research according to Mimi, the two of you. And there are some people varukuti vane information yako mamana omu. Anzi usati wasangana na Tate, wanga utomborowo musikana weusiku, uchipinda mbawa, uchipinyoresa beche, here and that. How true is that? Ini nangu handitozivi nezvazvo vanhu vavo kuvataura daro ma11 chaiwo abva ana kwini zvinhu izvozvoka kubva kudhara vanhu izvezvi vanongomuka so handika akangoti kana kuti izvezvi vakaziva kuti nyaya yedu iri kupisa anongona saka munhu wese akutotsvaga following nezita rangu izvezvi munhu anenge achitaura daro handimuzivi izvezvi munhu enge amubvunzwa ndakadzidza chikoro chinonzi chii haatozivi my real name chaiyo haatozivi ndine vabereki here vanogara kupi haatozivi but munhu arongofumuka right now anogona akangoti handomuziva uyu HURE dzakazodai kandi haiwa wanga kamborohwa ka 10 haiwa wane vana 5 every akuzoti right now munhu wese anomubhelieve anogona that's why ndikuudza kuti ndikutoavoida nyaya idzodzo like no but you know a lot of people vari ku you know why I ran your story. I spoke with your husband yesterday, or with your husband to be, you know, with your boyfriend. Nakataura naye TYTIE yesterday, and I love TYTIE because I know Shumba. I love you too. So you know you're kind of relatives in a way. So TYTIE aitaura in terms of the family drama, actually reputation yangu yatintwa. And this is the opportunity to clear because it cannot only be TYTIE. You two, you are now together as a couple. Hopefully, I told Muruma yesterday, ndakataura naye pafoni, ndakati chishuwo changu ndechekuti urore KIKKIE nenyaya yekuti ukasaroora avana kuroora nakavachirungochaya mapote papa hapana murume achada kumutora regarding the content on social media. That alone. And I'm honest to you, and because I'm not clicking for likes or loves. People, they know me everywhere. So I cannot say kukurana story no, I'm known. Even the president knows me. But I'm telling you the honest truth. You understand? Kuti murume wako ndakamutito yesterday. Chau chamchagona shumba ndichekuti munobvisa mari. Amba handi promisa akati queen, you know. There's going to be a surprise in a few weeks coming, you shall see. And I trusted him. So iwewe pauri kuya pa platform pangu today
you are also clearing your name. Because trust me, but if you silence them with the truth, of course you don't go into detail. Even my families must get into details because social media will pass, but family will always be there. You understand? Clear your name. What to clear as tarako pakuta upinde mbao. What to clear ausatu want clear as tarako. Wakambo HURE usatu wagara nena budu wangu nena sekuru wangu. Because vano hano ya information. Yes, tawa sekuru. Yeah, ndakupinda ipapo kwinisa kupodza ichi ndikuti number 1 andine pamwe vanhu umwe munhu iye andombodikana kumbana kuzostarake pano munhu iye ari kutenga vanhu kuti vauye paplatform pake nemafone calls vachinyepera kuti hama dzangu inini vachitaura information as if ndivanasisi vari kutaura sasisi vangu but inini chero ndine maissues nasisi vangu handingavenge sisi vangu zvokusvika pakuvanyoa kuti mazotaura chakati pasocial media ndinyazoziva kuti voice iri kutaura harisiri rasisi vangu. A lot of people vari kutengwa nemumwe munhu atogorana kana basa zvake munhu iye and we want to mention that person atimupe relevance aite hake zvaari kuita hatina basa nazvo imi matosilence and ndaenda ndichigona kumbotaura nasisi vako you know ndanyasunzwa kuti what is a grievance you know some of the things zvine zvichiitika mumafamilies zvimwe zvinhu zvidiki fani pamwe nenyaya yekutoti pamwe kiki tisatashika ikoko zviri kutaurwa neva izvo zvokunzi hanzi kiki akazohura because the person ataura I think ndasangana nevideo zvinzi kiki ndaihura naye mubhawa kiki ruhure rakazodayo. What I love about it, Kiki found love. Ndiani wangachifonera pana Chiiko nai munondifonera kuti pa live in pani pa mata man Chiiko pakana ndisiri pa live ndo amufone uzoti muzvireshe izvi uri kufonei ndakutadzirei continue hey masikati kusejo sona rumfonera pana kwaita play Tapa ma minutes mangani kuti apa it's 45 minutes tiri pa 8 minutes okay ndiani kwari kundifonera from Norway makungofona okay let's go pa 8 minutes up good tushamisika okay kati play ne iPhone ntoshaya kuziya kuti zviri kufamba sei inde kanibomendo block vanhu vari kundifonera musandifonere Chiiko nai munongoiri kana mangondifonera inda zvaita sei ndakutadzira ichi andisina kufonerwa nemini kana ndine nyaya newe I come in your inbox if I have a story with you kwete zvamuri kungoita izvi zvekupenga izvi fona uri kufona zvaita se unonditi ndine ukama newe I am not related to you anyway okay let's go TYTIE okay play kaya ndiri sekuru muisaiko shumba umbe aiwa kuti ndindu yechikutanga indo yandokudai tatapa 8 minutes chi shumba okay you know with you knows me but I'm telling you the honest truth you understand kuti mume wako nikamti yesterday ciao yes shumba masipesa sekuru yeah just the bad go the bad okay
Hello. Shumba, maswera sese ku. Tano believe and one. Yeah. Dog. Mera manjinjin. Ekoko. To you and ukunyepera because I'm not clicking for likes or loves. People, they know me everywhere. Pana singazi kuinterdelicious. So I cannot say kukurana story and kucheka utindisika. No, I'm known. Even the president knows me. But I'm telling you the honest truth. You understand? Kuti mume wako ndakamutito yesterday. Chamchagona Shumba ndichekuti munobvisa mari. Amva handi promisa akati queen, you know. There's gonna be a surprise in a few weeks coming. You shall see. And I trusted him. So iwewe pauku ya platform pangu today. You are also clearing your name. Because trust me, but if you silence them with the truth, of course you don't go into detail. Even my families get into details because social media will pass, but family will always be there. You understand? Clear your name. What to clear as what to clear? I was want to clear as Tarako. Wakambo Ure, Usatu Nena Buduango, Nena Seguro. Because Vano information. Yes, Tawai. Yeah, ipapo kuita kupodza ichi number 1 andika kama vanhu munhu iye andombodikana kutobwana kuzostara kepano munhu iye ari kutenga vanhu kuti vauye paplatform pake nemafone calls vachinyepera kuti ihama dzangu inini vachitaura information as if vari kutaura sasisi vangu but inini chero ndine maissues nasisi vangu handingavenge sisi vangu zvokusvika panguva ndinowanza kuti mazotaura chakati pasocial media ndinyazoda kuti voice iri kutaura harisiri rasisi vangu. A lot of people vari kutengwa nemumwe munhu hatomborina kana basa zvake munhu iye apa manje anyepa ari kuti sisi vangu handitaure nezvavo. Ngatiplay pane audio yekutanga yandakamufonera achitaura kuti sei akavengana nasisi vake. Ndobanga ndichida anzi handimbodi anzi handisei ndakataura zvemafamilies. Mira ndikuplayere audio yekutanga yanezuro pandakatanga kumufonera. Iyi ndo yekutanga iyi. Mochinzwa achitaura zvasisi vake. Achitaura kuti sei akavengana. TYTIE. Munzwa achita. Ndiri pano sekurumuriseiko Shumba ombe. Ndoba akataura zvasisi vake. Avaonani. Murora, you know, I've been busy because so I've been concentrating on my relationship. Little did I know kuti Murora anga chifamba kana na keti ndatotumidzirwa ma clips achitupana keti. What is the problem? What's going on? Murora akatorara, she is not okay. She's going through a lot. Okay, talk to me in a way TYTIE. What is happening? Chichakaitika. Lauta ataure paanotukana na sisi vake. Well, she was once married. Yeah. South Africa. Alright. Saka ingazina pakidilo zvakangoti kutanga chiti pane munhu akadai saka auya kuSouth Africa anzangambotiwo kuna kiki wachapise munhu saka ikadadzwa nemavanga akamboonetsana naye futi kuZimbabwe ikoko Angarabiusive mukomana anonzi ane zita rake. I need to look for him also. I'll ask Kiki and this person yesterday jabvunza Kiki Mutseka Murora ndinzwe kuti awafa because I was thinking kuti if it's possible I can have you on my platform. I don't know tomorrow because right now nokuziya tikudana nemadhara ngarara kasakandisodikutira noise. But yet tomorrow I can actually drive and go to my apartment and have you both. Because and I applaud you because Nanshona, I was on your page and I saw you stood by her. Those akakosha Shumba. Those akakosha kuti munire nechi cards wenyu. You guys, do you still remember I once interviewed you on my page? Do you still remember?
Anza avasione. Ndekone kamboita. Makambojoina mani. Amukubvira mambojoina here. Ndiri live. Pane couple yandakambojoinisa. I thought it was the man. Serious? So this is the first time I'm talking to you? Yeah. Alright, ndakambokujoinisa ika. Alright, maybe the vamwe wangu are a sweet couple. Let us watch it. Mimi ndakambotaura now. But so what is the action? Muda kudini murume ari kutambudza Kiko? No, it's also tagara gatisina maplans ake because maybe kana video madosi zatataura. Changata tangomira iye ndechekuti kunetsa kwaita achitoda kubuditsa mavideo nda kubuditsa mavideo saka takanya kumubowa ndepakaenda hama dzangu kumba pana KIKKIE akanzwa kudaro because vanobva kutistobva kure saka akanzwa kuti hama dzangu dzakasvika kumba pana KIKKIE and also pakazoiswa KIKKIE TATOO pakabuda nyaya yeTATOO ndobva azomboona mavideos abuda isati sindakaura naye papo but anga agara achiterete madhota ndakubudisa mavideos. Ko mwana nhumbi yakazodii mwana akazozvarwa so mwana paakazvarwa KIKKIE akasara ari kuZimbabwe murume ndobva azoti kuna KIKKIE uya kuSouth Africa saka KIKKIE anoti mama vake ndo vakaramba kuti auye nemwana anoti saka akanzi endai wegaiwo pozvaaikuita kuno ukatizokuzvisise chimboenda wegona zvakamira sei saka pakasvika kumbo hanzi tobva aitwawo nemwe mukadzi kwaigara nemwe mukadzi asingamino nokuzoziva zvonetsanetsa plus auzoziva kuti munhu atora chokwadi chaichaizve but vanoti vanga vasina kuwirirana vanga vasina kuwirirana zvakazokonzera kuti KIKKIE azonogara nebrother yake osvika azotsvaga stay job. So iwewe you started to date KIKKIE muroora wenyika atorambana nemurume nababy father wake? Yes, ari kubasa kwengaya. But has the baby father confronted you in any way, like man to man? No, akango I think njimu zvakaitika ndezvokuti akatanga asenda mavideos kuna KIKKIE ndobva adeleta ndobva azondisenderawo but pakandisendera indandatobva nyaya naKIKKIE ndobva tangoona tikangosiya zvakadaro then aona vanyara ndobva akatanga kuchitaura kuti ndomabuditsa. Ko uyu ari kufamba achitaura kuti sister yako yechino iwewe hanzi une history yekukadzi. How true is that? Politics between him and his sister. I know this just come back in the social media that delicious, but I'm gonna be honest with you. Ndikaramba ndakanyarara family. Kuzozvikanganisira westa yangu because kazhinji nyaya dzefamilies munhu kaudzwa vanhu vakaudzwa pafacebook kuti munhu uyu achengeti mubereki vanhu vanozvibatisisa and the people they do. Because I was not supposed to play this voice note, but because vazoita damage yekuti vadropa out last minute chinzwa imunzwa kuti uyu nesister vakava sei vakavengana zvisingaiti chiteri akunyatsotaura zviri deep zvomba mavo mukomana uyu support munhu asingachengeti mubereki munozviziva izvozvo saka pane nyaya dzakamboitika last year I think inofanira kuti nditaure no because I'm not sure I think it will interview futhi because that is kuziva no ukatonzwa homwe yenyika yafonaka which means kuti yo yeah, that's true because you know I'm a national platform and people would want to hear from you because hapana munhu anogona kuripota nyaya dzevanhu seni so vanhu vatokumbira vakati no let me reach out you know so it's okay you're free to talk. So what happened? Mimi ndakabvira kudhara ndichiramba kutaura about family yedu asi pane ma situations anozokupusha waona kuti ndiri kusvibiswa zita. Ndakamboita video 3-4 days ago ndichitaura kuti who is tight ndichitaura my journey. Kuuya kwandakaenda kuSouth Africa handina kutaura kuti ndakazosvika ndichigara nani because I wanted to protect my family. Ndakaona ndikagara nasister yangu zvinhu zvakaoma ndiwo kandiunza muSouth Africa. Ndakagara nasister yangu ndikabva pamba pavo. Vanonzi nesister yako? Just first name. No, just first name, not surname, so that two ways are credible munyaya yako. I think it's not good for me. All right, ndikatingoti sister, it's okay. Ndikatingoti sister. Yeah, it's not good.
ndakabva pamba pasista yangu ndobva ndazodzoka futi zvinhu zvainetsa pakazoita malockdown 26 ndobva vazonditi ndibve pamba pavo 2021 vatiti ndichibva pamba pavo ndakabva ndaenda kuna samwana wandaita naye zvekutamapisuekiti anoti wanguaita zvekurekoda music unoimba here ndakutangisa Hello? Unoimba here Unoimba here I love singing and calling, but I love singing. That's nice. I'm into music as well. I love singing, but you know record zvangu vanhu vanoimba, but for now ndakazvimira because zvontorera time. That's true. So ndakabva ndaunda kune munhu anga ndakutengesa tuma machines down there. Then that person akanditi no, ausaenda ukachikaitese. Saka ndakutaura kuti iyoyo. Then futhi ndakazosvika kuti ndava nemari. Ndakuda kupinda kuZimbabwe. My sister vakanditi vanga vapona ipapo vangu vane mwana vakanditi tora ndipo mari yokuendesa kuZimbabwe ndiende ini kuZimbabwe pandodzoka kuZimbabwe ndoyandokupa mari yako uchienda but chiribva kumba kwauri kugara because my sister vari kusiya murume waweka chiuya ugare nemurume wangu kusvika ndadzoka pandodzoka ndokudzosera mari yako woenda kuZimbabwe. Ini pandakasara uno basa rangu rakabva rakadhakwa because kumba kwavaigara kwazonetsa magetsi for a long time. Alright. Ndobva vadzoka kudaro ndakabva ndauza kuti basa rangu radhakwa ndobva vanditi chimira kuenda kuZimbabwe. Zimbabwe iwewo mari yaukandi ungana kubata zvinhu zvako tinenge tichiti 1.5 yechikafu. Wakawapa mari. Alright, no, it's okay. But wakawapa mari, wakawaperetesa. Alright, it's okay, my love. Saka yazosvika pakupera futi ndakunzi ndichipapaya ndakazosvika pakubva ndakarara panze 2 days muna December ndikazotorwa nevamwe mai vasiri hama yangu ndandisanawo pafoni mai vavo ndikatombomavideos so padhizi vavakuonekwa kuti ndaasamwe mai vavo vakandichengeta kusvika January ndikatsvaga imba Sure. So my sister ndakapepamba pavo ndakabva sei my sister vane mwana vaindisira mwana vachienda kubasa nemurume wavo but tisanyadzona nevakundidzinga pamba paya vanga vakusiya mwana kucrash iri opposite and vakusiya vaibva vakiadhoravo voenda nemagezi. Is this your sister, blood sister, kana kuti mwana wekwababa kana kuti mwana wekwamai? Are you blood? She's the first born and the second born. Your way. Inga zvakaoma. Okay, continue my dear. Achitaura zvasisi vake yo saka. The reason vakarorwa nemuNigeria ndinavaite kutaura zvekumba but ndikuitirawo kuti vaya vanonzwa mashoko vasazozvitaura zvinhu zvemumba maoma taakuzvisiya takakweretisana mari anosvirana futi nasisi vake aita zvitaura anosvirana nasisi vake kairowe. So ndakabva ndataka kugara ndega paya ndataka kugara ndega zvinhu zvakabva zvatakauraita sendasvika ikoko ndachiti vaiti vachibuda enda kubasa vaindisiya chero padekuda ndiri panze ndoda ndimbokiwa ndakabuda ndiri mumba ndoda ndimbokiwa magaro ari kukure musi ndasara ndiri mumba mavo magaro ari kukure ndaitanakire kuti munhu wavaisi naye imba akasiyiwa nemota yekubasa saka akabva adzoka kumba munda wematambo munda ndakabereka prazi ndakatovaisira message ekuti ndaenda Esther ari kutofutirira izvo echera ari kutindikira kuti asinge bechera aidinda now I'm a man handina chandichaudzana mama ndakuri kuti chiro chauya ndongochifesa. So vakabva vatanga kuti kuna mama mukomana akuda nemakizi angu achadzoka otibira because akaziva kuti ndikatanga kuudza mama anenge aimbombawo kuti munhu anonga nokiya doorway ngakonza anotibira usingabe anenge rari tsotsi
kuhanzvadzi yako inogokubira ukambozvinzwa kupa hanzvadzi inoba zvinhu zvomukwasha. Ndapedza kunyarara kudaro pane nyaya dzakazonetsa last year. Tatinisha ndiri munhu wekuti ndaimaneja mapages vakawanda vanotozikana. Ndiri background. Vanhu vakawanda ndandiri munhu wandandinaye ndiri mupage make ndichimumaketa from November. Ndamumaketa munhu uya takazotoisika pakuregera kushanda tese. Ane mari yake yaipinda mufacebook nyaya yakatogonetsa. Saka manje tachirega kushanda tese aenda kushanda nevamwe vanhu. Akaona mufacebook make makanzi mari paid. Mari rikanzi paid ndobvara kuti ndokanifonera akandifonera zvakanaka but problem yacho ndekuti ane vanhu vaitaura navo kuseri kuti kamuonesa oita kuseri unoudza kuti watirwa mari. So munhu yakabhatana kuti taiti wandidyira mari wandibira mari ndobva vatanga kutenga vamwe vanhu vane mapeji madiki kuti vaite malive vachindituka. Ndobva vandituka vakabatana paya ikatopingirwa nana vechijandukwa nyaya iya. Big shout out to Security Athiwa in Glenora. Kamrasta, one Kamrasta. I love you. I saw your message. Love you, Security Athiwa. Respecting nemurume wangu vakataura zvavanoda. Ndobva ndajoiniswa live yavachijandukwa vachijandukwa vati kuri ovenje isisi vako. Hatina basa izvi zvekumdzvana hande kumberi. Kana kuti taiti ataurei. Aiwa izvi wangoclear zita rako ende isusu tabata chinhu kuti I think sevatedzani zvagara zvongoripo sometimes vatedzani munomarana, but I think your sister is not happy kuti iwe unogona kutsvaga mari kudarika ivo, ende ivo your sister vanoda kunzi vane mari kudarika iwe when she goes home. That's why she took your money. Saka sisi vake akavapa mari vamba vaendesa kumusha vasvitadza kudzosa mari. Sisi vake ava hanzi vaipota vachimusvipa achimudzinga 2 days hanzi pavaibuda vaibva vasiya vakira madhoo. Uye anenge mbavha because chai kuti vanohamba mwana wababa wako chai unaye kuSouth Africa wachibuda ndausiyenda kia something munitsvagirwo sisi vateiti imi because tanzwa kuti imi sisi vateiti maidzinga hanzvadzi kana chiuya imi clear reputation yenyu pano tinyasonzwa kuti chii chakaitika imi because ari kutaura kamwana wababa wenyu kuti iwo aidzinga mwana wababa wako iwe achirara panze uchimurarisa nenzara iwe anonzari kufambeno zvimazita zvevana vemahure izvi. I feel like Woman somewhere because everyone no, people they don't call me queen for nothing. I've seen life and I know. It's not good. Now we're going to social media. Kukwana uyu anonzi TYTIE uyu. Kana wakatorwa nasisi wako kuti upinde muSouth Africa, sisi vako deserve to be respected. Wakatorwa nemukwasha iwewe kuti upinde muSouth Africa, nasi you think you are big. You think you are Charlie Chaplin? You are big. Wakubuda uchishona sisi vako pakazara nyika. Uchishona sisi vako tukuzvinzwa. Ndio ndikutaura nyaya dzesisi wako idzi. Ndoka utapota vakutuka mwana wevanhu plus iwewe auchengeti vabereki mai vari kufana nzara nebp uko haachengeti vabereki plus kuti vamwe mai vari muSouth Africa havaoni. Tatindishiyasi mai vavo vari kunza ndindi kunovaona ivavo. Ndakaenda ndikanovaona pane vhidhiyo ripakati pangu ndakanditendera kuti poste vhidhiyo vatengera grocery pakamuvapa grocery riya. Ndapedza kuvapa sisi changu katanga kufamba futi achiti hana kuvatengera vabatanidza mari ndosvotisa inini vabatidza mari namai yake vachitisa nezuva pakuya chitanza haindi kunoda mai yake vanhu vakutondateka kuti kwausensinaoni mai ndakusvibiswa zita rangu kumafans. That's why ndakuchitaura because vanhu vakutofunga kuti taita neutsinye taita havo vachengeti vabereki mai ndikunzanza kuti kuprimary zviri kufamba sei havatozviziviwo. Ipapo inini I get you very well. And ngatimbotaure nenyaya yekuti musikana muroora wenyika uri kumuroora rini? Are you planning to get married with her? Right, we are planning, but for now hatisi kutaura manje because
Yes, because what children chikuraira se umwenyika kuti sei ndiri kukupa pressure kuti ubvise mari kana tsvakirai kuno kana chikumba kumusikana, because your content is more of a romantic sexual content zvakada kurerekera senge zvekwangu, but inini you are just a young couple and you are enjoying. And remember, isusu tiri vanhu vatema tinobva kune vanhu vane this kind of culture yekuti musikana anofana kunge akazvibata kuti azororwa kana kuti azodii. But iwewe, the way you react with Kiki, it's like mato husband and wife, which means kuti nasi ukazoramba, trust me, even me, I will come and try to destroy you until you die. Because apana mukomana chana kuroa. You understand? So for that fact, you have to marry her. You have to marry her. Zvakataurwa nasisi vako vachiti kabheja vakati aumbofoka muroora, vanyadzise sisi vako ivavo, because she thinks she knows you. Vanyadzise, whatever you're going to do, just to make element. Well done. Well done. I'm happy about that, because zvinozotipa kunge tiri kufurira vakomana kuti ngavashandise vasikana vosvipa vanhu, and iwewe you are going far. I'm blessing you so that unge utoro one of the big socialites uchiita something, and I was so touched wakabatsira mukadzi uyo yakasvika akaita stranded ku Cape Town, and I didn't because I did put in the comment page pako, then you put a spotlight. That will be selfish. But I see you. We see what you're doing, and we are very proud of you. But your naysayers vanokutarisira pasi. Unfortunately, waitorombo rakaipa rekuti mwana wababa wako ndiye anokuda kuona downfall yako, which is so bad. Azvirevi kuti mafamily please, kana vanhu havoda kundijaja ndataura nyaya family because zitarangara nyaya zvakaitwa last year tikatozosika vanhu vanga kufunga zvachoda ndichengeti vabereki. Number 2, inini I'm very much confused kuti ndizofanira kundiwisira pasi here kana kuda mbiri because ndikuri pafuti ndichikupa kwavo tichimbonyarara ndamubloka nyara nditarisa zvokutaura zvatiziva mwana ndikaona ndamubloka. Munhu akatozikana unzi ndini hanzvadzi yake here handinzwisise vane peji unoda kuzikana peji, but I don't understand because now vakandipingawo sehamai yangu, so chambokuya muchiparidza pasocial media chii dzingava chokwadi kana nhema chii chero mwana wamaboko akaita mbavha zvakafanana nesu iwe TYTIE taita mashura nezviratidzo tiri kubudiriro uko ndiri kuzvikoro kwandaidzingwa. But if my elder sister kana mutwini wangu kana brother yangu ikabvunzwa about me, they speak good. Even Ashumba, my mother, she is proud of me. Apana hama yangu ndakambonzwa ichitaura rubbish about me, ini ndinototaura zvinhu zvangu kune vanhu saka vasingamboziva ndishomsika ndichitaura asi hakuna kana my elder sister Yvonne, my twin sister Tafadzwa, even my brother Evans havatauri rubbish, because vanoziva kuti zvemufamily zvinofanira kugara mufamily. But zvasisi wako ava yeah. Anyway, Mwari vanotida, don't worry, Mwari vari kutichengeta, and I know yoda pika zvatatombochedzi kuside kwako ndotozati watotora so. No, but it will be, no, you know what? If you wake up tomorrow, Murora is in the good shape, I will add you actually. So that you speak, of course, in Indian Chitrauti, Kanamakaso Kuya, I always have a recording of our conversation so that I take it from there. And actually, you sent me a good picture of the both of you so that I announced tomorrow morning that I'm going to do a live show about you, interviewing you on my page. And Karamchida Motoya live. It's good also to speak, I'll be asking the same questions. And now I have a guideline ekuti I follow in terms of mazita, atitaure mazita sister, atidipise in terms of chakanyasoitika chaizvo. I love how you explained pawataura uchingoti waidzingwa atipindire kuti waidzingirwe atiri kudipisa.
you know, because zvinozoita kuti iwewe utsamwewo utaure zvimwe zvinhu zvinozo zvakadzikadzika zvaiitika pamba ipapo. Toda kungotaura mabhesi kuti you know waingobatwa rafu ende kubatwa rafu ndokuzoita kuti utsvagwe ukapoika pekugara. Musango ndikazonongwa airara musango zobatsirwa munhu asiri hama yangu. Yeah, wataura zvaamai ava. You know, vanhu variko sometimes ndinobatsirwa nehama chaizvo ndikashaya tandashaya ndinotoudza kuna wandisina kana wakama naye, imagine, but I just hope kuti mwari vanongo vachaitawo kuda kwavo nenguva yavo. Aiwa, it is well. Iwe chirega mira nditistope interview ipa. Okay, rega ndiplay H2 yacho yanhasi kwekupedzisira ndakuzobvunza musikana ndamubvunza kuti ko naye ukafuma ukaramba wazvidhirowa tattoo. Ina ndinangana tattoo pamiri pangu asi ndakadana nevarume almost 400 men vakapfuura nepandishi. Ibecheri rakasvirwa nonhonganisi 125 vanhu vakapfuura. Okay. 125 vanhu vakapfuura nepana Esther. Then kumashure uku 400 something, you know, but andina kana kushona kafukwambisa kana taturani kana rani izvo ndikudana na millionaire kana tandabonzwa kuti ndinoita what tatu kana ratanya chaye mwana wangu isazitathure mwana zvaita se ingaisere mubereki ini ndindakamunza panyika na mai wake. Big shout out kuna Mai Tanya. I love you, my wife. A big shout out. Sorry, Mai Tanya, I've been so I know you've been looking for me. Nandri very kind of, you know, no one, blah blah blah. I will look for you, Mai Tanya. You know, she's been looking for me. You know, Mai Tanya. I love you, Dewa. I love you. I know you've been looking for me. Murgona zvinoitika muupenyu. Imwe confusion. And murgona ndinoplay a role yekuva baba. Don't play a role, you go on. At the same time, you can't get off it. It's not easy. Hey, to tell the joke. Yo, could I play some children? So we say, didn't my archives, and they buy H2. You know, some time I'm watching the track. You know, I love you, TYTIE. I'll look for you tomorrow. And they made thank you, they're gonna have 30 minutes. And Mirai ndokubata ishu, Mirai. And sanda kukuisaipa real life. Let me give you an example of real life. You see my life. You see my post randita kana nchitaura na ashumba. Vanga vataura vachiti content yawo it's real life. Ndakataiwa it's real life. Nenyaya kuti hamusinyazotiudza exactly zvinhu haasi kutiudza mazita ehama. So I was now saying my life is real life. Kana nchitaura na Tanya, that's real life. You saw pakandiri kuSweden pandakatorerwa imba ndichiposta zvichiitika, that's real life. But imini I cannot put you in real life yet because you are not yet comfortable for other things to come in social, you understand? So exactly. Yes, so it's still edited. Mazotanga kutipa raw. Kuti alright, okay, KIKKIE ane makore aya, kumba kwana KIKKIE ndo uko, chino, then we then classify as raw content. But in Mimi, you are still testing waters because about my sensitivity, I'm such my husband and wife, you know, it's a lot of things to take into consideration, but you're going there. But kana mazotanga zvekuti you know ndinoenda kunoitwa operation yebeche ndo theater anachiona kuti zveshuwa beche ratope, that's real life. That's real life. My life is real life. Uri kundigeta murora? Yeah. Exactly. You know that's real, but you're doing well. You are doing well. At the end of the day, you are your own executive producer. Mukadzi wako, girlfriend yako is an executive producer also. You know, but kwete kudzima comedian. No. Comedy. No, they are not comedians, right? Content creator, yes. Content creators. That's why I'm talking about page pangu pakanzi video creator. Like we are toda pakanzi category where pakanzi wants content creator, not comedian, musician or whatever. It's content creator. And like Gatimutaure kuti, did you get any backlash
from Kumbakwana KIKKIE, like general, you know, any backlash so far? Like general, don't go into details. Just how is the support going? Oh my God. I'm very happy. Good. Family ya KIKKIE ne family yangu. Tunangozibadza zviseka one. Kana kumbofataka discouragewa sakiki ndinotombomutera sometimes panombotaurawo namama nditauri nawo pese pese. Sometimes panotaura namama pafoni atomudza kuti taona skiti rako rakati ndada kuzombodownloada rimwe zvikadai inoziva kuti kumusha kunoedza network. Savanooonawo maskiti they are very handi muri kunzwa kuti musikana anotumwa namai vake kuintatalisha vanoisa mashoko handi manzwa ambuya vari kutofonera mukwasha kuti taona skiti renyu vana vari kutumwa ari kutumwa namai vemusikana mwana wahure uyu mai ndo vari kutumwa mwana wavo kuita matuzvi akadai supportive zvakafanana nekwedu even mukazonzwa nemadishu zvo tinonetsana mazvinzwa meka vandonetsana navo vacho vayo havanoda kuti one akambondishora kuti zvaunoita izvi no never like I'm just happy kuti tinosupport and KIKKIE ari padhuze here? How is the support when it comes to family kwauda unororwa support iri sei? Nothing to complain zvazvo. Anditika kana wazororwa sister vataiti vanoita bongozozo vaya iwewe uri mutorwa wazvinzwa ka don't get in between those fights. That's my advice. Anditika rega vana vanyamunhu vadi vakweshana. Exactly. Iwewe don't get involved uri mutorwa. Yeah, plus zviri zvekudiwa munhu notodiwa nokuti varikutoti sindiuye, they can't wait kuti ndiuye. Aiwa maplans enyu ekuroora I would want to ask them by social media because those are very private plans. Isu tongozoda kungoona vanhu maakuchata tanziwa kwabviswa isu ndo patinozopururudza izvi zvekuda kunzwa unzi muchaenda rini ina handisi hama yekumusha kwenyu handisi hama futi yekumusha kwemurume. So some of the things it's none of my business. Isu tinongoda zvedu zvakauya pasocial media ndo zvatinoda kunyazoita concentrate on. Anditika? Yeah. So what are your last words, you know, because I'm prepping you the same things ndakabvunza izvozvo ndoza ndichabvunza takuita live pandokuedha the same things. So it was more of a prep and you know the same thing ndoza ndichabvunza and I will not ask the names whatever. I will not ask your age kana ndakuzobvunza iwewe ndokubvunza history yako makuriro ako ndichobvunza kuti mukomana uyu ari kukutambudza uyu bla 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 but pane zvimwe here zvamuda kuti ndibvunze kana takuita palive zvandasiyirira. I think ndozvese sekuru shumba ndiri pano futi but ndine chokutaura ipapo you know murume wako anotaura kikiwe alright chitaurai zvakafanana nenyaya dzekumba kwedu namusaidhe nyaya dzemumba kwedu inyaya dzinonetsa kuti dzekuti ndirambe ndichiti sisi zvinhu zvinenge zvisina kunaka and also iyewo ari kuchema kuramba achiripita nyaya yemwana iyoyo. Ifone call yatoday iyi sikanga kundiudza kuti ndisaplechi zvaakataura nezuro pandakamufonera achitaura kuti ainetsana nasisi aidzingwa achizobira sisi achizokwira sisi achizodii akaunzwa nasisi muSouth Africa anga akusada manje kuti ndizvitaure zvinopa vazoti Queen achauye palive ndandati unonyepa video tikatotaura tikati vanhu vakatonzwisisa tikatoenda zvakadaro saka kuti tirambe tichibvunzwa hatimbedeiva ngoro wangu kuenda ndatenda zvangu muno naiti. That's so I would say to you for example supposedly machata mane mhuri yenyu what is your end goal?
muda kusvika kupi pasocial media the same sexual content here kana you want to be audio yanhasi yandavafondera it's 43 minutes ndikuita ndichijamba gogo dzakurwadza ndakapfeka gogo nyowani so sikurwadza pane pandamubvunza kuti koukarambwa iwe wakaisa fall in love nemvana mukadzi ane vana ane mwana une beche beche rangu zvangu harina kukura serako iwe wakazvarwa nebeche kana asina kuhura haana because ndichikuudzai chokwadi chaicho Kiki anenge ari kudedera hake kutaura chokwadi but Kiki anga ari kuchikoro ari form 3 dai takuudzai mukakalkuleta makore munatoona kuti hazvisi kunatsonobalanza Kiki anga ari mudiki taura chokwadi paakaitiswa mwana nemurume matauriro ari kuita manje ndezvekuti uyu paakatiza ndo zvandogara ndichibvunza kuti kwasei kusina kutorwa action kumba ndo paakandiudza kuti nini vari kumva kafunga kuti zvinhu zvacho zvichangonaka changwa munhu wangu kubva paakandifonera achiti ndichiuya kuno hapana action yakazotorwa unzi zvigonoripota unzi munhu angari mudiko whatever ndo paakanumwa nomwe wake vari pakazomutisiya mwana utange waenda kana kuri boudzoke baba wako wapenyu here Kiki baba wako varipo yeah varipo but handitodi kuva involva aiwa iquestion ka zvakafanana ndikabvunzwa yes that's just like that zvakafanana ndikabvunzwa baba wenyu variko baba wangu variko but he's divorced with my mom but my father is there, my mother is there. That's, so we also want to gauge, because as I was hearing your story from your boyfriend yesterday, your mother's name kept on coming in. Mama, the person who is involved in your life much more is your mother, and it. Yeah, but the family please that and farire kutokana iwo I don't think kuti vanofarira kuza kuchitaura nezvazvo please. All right, ngatisei family person. Yeah, and ndofarira kutaura nezvangu whatever chano don't call whatever my names kana iri my blames ngavatore all the blame on me zvangu pane family please anjini. Ayo, we cannot blame you anything. Usually panoitwa mwana kutanga. Kutongomention onzi mama wako vazodai vakati kudai like aiwa mama zvekuti amai I can be strong for social media but she can't. No, let me say this to you my love. Zvekuti amai vakadi kuzodai amai hapana chavanoita because one adult hauzi mwana mudiki ka grade 4 wekuti uri kugara namai wakatozvi kubva wakavhura makumbo ukaita nhumbu ukazvara mwana wato mukadzi mukuru. So zvekutoti titsvage amai vako hatitomboti hatina basa namama tiri kutotenda kuti vari kuchengeta mwana wako and that's it. Let's go on this issue tattoo. What motivated you to put TYTIE's name on your leg, on your hip? Ndaingozvifila kungoti like he's the love of my life and ndaitoricravera that tattoo like I just went down but I just feel like tattoo your name on my body, like I'm yours. For example, andinoziva kuti ndane beche kaiwo une beche, beche rangu zvangu harina kunyanya kukura serako iwe wakazvarwa nebeche. Rangu ndera 2021 but ngatimbotaura ise vasikana vane mapeche. Ndinozviziva kuti nekufamba kwenguva beche rako rinenge razojairika, murume anenge akuda kuzombotsvagawo rimwe beche kunze uko ko akazowana umwe love of his life iwe ukaexpire. What are you going to do with that tattoo? And this really unofunga unge usina chikoro unofanira kuita backup plan ka kuti alright sekuti akamuka achiti ndaona umwe munhu tattoo ndakunodredrawisa rimwe pamusoro. You must always know apana chinhu chinonzi as it was before so as it is today. You are not God, your boyfriend is not God. Apana rudo. I'm being honest. Let us be honest yet vanhu vakuru tese. Apana zvinhu zvekuti ukapinda murudo it's either uchaziva kuti uchadivorcwa kana kuti uchaita shirikadzi kana kuti something will happen. Hakusi kuti munotarisira zvakaipa but
munhu unofanira kunge uine inonzi open mind. Ndo inonzi open mind yacho. Ndatuka ere Sekuru? No, exactly. No, Sekuru. But chero iripo, remember indina I was born a man ka Sekuru. Ndinofunga semurume, brains andinadzo ndedzechirume asi dzechikadzi. So toda kuti tumuonese Kiki kuti that was the same mistake yaakaita pekutanga nahusband wekutanga akaita mwana anyeperwa. But handisi kuti TYTIE achakunyepera. But sezvo wane experience kuti your first love akakunokurwa nesurprise, pana TYTIE unofanira kunge uine ka open minded. Just munoziva kuti muri vanhu vanoshanda pa social media, vasikana vakawanda vari kutonzwira TYTIE izvozvo paanokuona uchiita zvauri kuita muchidi. Vasikana vakawanda, they are willing, you know, they are willing to give anything to have your man. So iwewe semusikana handisi kuti usaite pfungwa dzinoita mabhadhanda edu ndomuurirawo, but unofanira kungo be prepared just in case. Uri kundinzwa Kiki mwanangu? Reconnecting. It's reconnecting, Nancy. It's reconnecting. They will reconnect. Hello. It's reconnecting. Call again. Yeah, hello. Hello. Yes, it was reconnecting. One thing's waka Kiki. Yeah, because vanhu ndinoda kuti mudanane kusvika Jesu auye. But sometimes pane zvinongozoitikawo. Ndipo kuzoti kune munhu kana kuti wandakati ndinokuda kusvika kupesira wakundidi kumusikana kumva atora mafuta anobhoira akupisa murume wasvida kana ndokuuraya, you know, hazvizi zvakadaro izvozvo. Munhu munofanira kunge muine open minded just in case. Handitika? Hakusi kuti ndoda kuti muzoramba naye, but zvinhu zvinongochinja muupenyu, so zvinongochinja. Hatiri kuti vanhu ve closed mind. So right now, you Kiki semukadzi, what advice can you give to other young women who are honestly in love, but they are being tainted with other women on social media? What do you say to them? Keep going on. Life ndeyako. If you give up, ndizvinofawo kwauri. Vanhu vanenge vachikudiwa pasocial media vatori nelife yavo. Saka Sekuru, also I would ask you the same question. What would you say to young men vaita fall in love nemvana, mukadzi ane vana ane mwana kana ane vana vake, but mukomana asina vana? What would you say to those people? Mbana hoi. Kana watongoona wachida munhu ili achikudawo rudo ngarubviri tate. Vasateerere zvinotaurwa nevanhu, vasanyopindira futi kunyaya dzezvemwana kana kuti kumba kwemurume, nekuti ipapa zvinoonekwa sekuti pamwe ndinonopinda, but pane pamwe pokuti ndichida kunobatsirawo vanhu kuvaonoti it's not like ndiri kusiya Kiki ega apa, because vazhinji vanenge vakungoti Kiki azosiyiwa or what, because dzimwe nyaya dzacho ndenadzizivawo ndendakatomawo, but pane pamwe patoziva kuti apa ndinogumira apa idzi nyaya ndedzisvikirwa. Hapana kuti tomboti tongopa example, tomboti nyaya dzekuchengeta mwana dzanetsa, vari kuda kuti mwana achengetwe whatever, handitombodzipindiri because hazvisi zvangu, hazvisi zvekwangu izvozvo. And also ndiri pane nyaya ipapo, rega nditaure zvinhu zvausina kundibvunza tate ndishati. Inini naKiki takasanganiswa Kiki ndakasangana naye ndingati Chiiko achirarama life yake yaisafarawo nayo. Ine ndichiraramawo nelife yangu yaonekwa nevanhu pasocial media yangaisafarawo nayo ndiri pama1 ndichirara pasingle bed. Vakatarisa maskits enobva Kiki ndichitanga kukura naye tairara pachisingle bed chedu, chituplet stove chedu, tichinetseka tichitaita tichisepa macomments. But ndikakuudza kuti paneni naKiki tiri behind the camera tikabatanidza pfungwa dzedu tikati ngatite chakadaiwo ngatite chakadaiwo.
Ndiani ari kunifonera? Was my WhatsApp is connected even to Wi-Fi, iPhone. Can I block? Rubbish. I'm gonna batch phone. Muno, alright. And then team block a panam. Dianuko. Block. Offensive. Block. Because I don't know who's calling me. Then I'm blocker. Don't call me Kanandripa live. I'm doing a live show and you're calling me. Life yedu iri kuita zvakanaka Mwari vari kutikomborera. Takasangana tese tichitonetsekawo. Kazhinji vanhu ndo advice ndopa vanhu kuti kazhinji vanhu vanoita problem kuti vanotsvaga rudo kuvanhu vane life yakanaka kudhara. But kazhinji kacho ndo kunotambiswa vanhu. Kazhinji kacho hauzoziva hako kuti nemunhu wetikabatidza kumba zvinofamba here. But I think kineni takangobatanidzwa naMwari nekuti pfungwa dzedu padzinobatana life yedu iri kuita zvakanaka zvayo. Chakazoita kuti muite mari makadi makaromba here makazodi. Okay, tiri ipapo taTelicious. Haisi nyaya yekuti taanari. Life yakanaka haisi mari, but ndofunga kana dai wangori kundiziva taTelicious vanondiziva ine for. And Queen, you're beautiful. Thank you so much. God bless you. Thank you so much. Thank you. Vanotara kuti TYTIE zvinowa simba. Kwete kuti ndasimba but vari kuzviziva bhodhi yangu zvainge imbori. Peace of mind chinhu chakanaka mukati mokurarama. Kuva nemunhu anoshekwa, kuva nemunhu anosheka naye, kuva nemunhu anoti unofara mese ndinoita zvaanoda. You are still testing waters because about my sensitivity, I'm such my husband and wife, you know, it's a lot of things to take into consideration. But and I'm craving for you, Delicious. Thank you so much. Thank you. You're going there. But kalamazotanga zvekuti you know ndinoenda kunoitwa operation yebeche ndo theater vanhu vachiona kuti zvishuwa beche ratope. That's real life. Muri kundigeta murora? Yeah. Exactly. You know, that's real. But you're doing well. You are doing well. At the end of the day, you are your own executive producer. Girlfriend yako is an executive producer also. You know, but kwete kudzima comedian. No. Comedy, no. Content creator, yes. Content creators, that's why I'm talking about page pangu pakanzi video creator. That we are talking pakanzi category pakanzi content creator, not comedian. No, it's not about naona comment manam. It's not about people who are bitter, but they know kuti varume anokuda when muru is benefiting something. Get me right. TYTIE ari masomerana. Achatoita mababy anoda kudarika KIKKIE. Andi muri kuona KIKKIE akazvariswa. Anyeperwa kuti ndokuda first husband. Amba asvipwa. Ezvino ane tattoo. Anosvipika mwana uyu. MVANA. MVANA here. MVANA izvozvi anyengwa. Achaita nhumbu osvipwa. Vanhu vakangwara chaivoka. Some of the things, you know, you try. Zvakafanana nekuti inini chakazoita kuti ndiposte Dr. P. Anga akucomplaina. Because pane varume vanondisendera mboro dzavo muinbox. Facebook, Instagram, TikTok. Vachindiratidza zvakanzi iwewe, what is going on? They got, no, these are just the people anenge vaona mapono angu chichi vanenge vachindiratidza mboro dzavo. Zvakanzi no. I want to know if you love me. Post me. Remember ndakakudza ndakati hamumbofe makamboziya munhu wandikudana naye. Iye ndiye akangomuka one day Dr. P akati post me. So the post was just to tell you kuti ndiye munhu wandikufambidzana naye. But zvekuzoita into details, you know, I've been through that. And I know it doesn't work. Saka TYTIE, will you trust me, you? Kuti vasikana vakawanda vachambata. Zvakiki zvikongoenda kuenda izvi. But KIKKIE ari kufurirwa namai vake. Mai vake havana mari, baba vacho havaende kubasa. Baba vacho irombe. Havaende kubasa. Saka vari kushandisa beche remwana kuti vaonewo chekurarama.
Zvireko muri izvozvo. Chatakuda pano ndechekutsvaga sisi vaTYTIE vabeta uyu anonzi beta. Tinzwe kuti koini sisi vabeta. Ko maibatirei mwana wababa wako namai vako zvakaipa kudaro. You understand? Because kana muri vana mumba mumwe chete, you cover each other. You still remember inini ndakagara mumba memukwasha. You know, pakamboitika fracas mumba kwashumba ndarohwa nehama yashumba bla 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 bla. Ndaenda kunogara mumba masisi vangu. Ndisati ndaenda kuSweden. Saka vana vemumba mumwe muchete munokavhiridzana. Ndakachengetwa naIvhoni ini 8 months ndiri kuAvondale. Ivhoni naPetros vachindichengeta. So ndikushamisika kuti sei sister ya beta TYTIE ariku, you know, kutaura zvakaipa kudaro. You know, we want to hear a side of the story as well. She has a story. But you know, I'm just playing my voice note essay. It's very long, and indeed I'm not someone who wants to be here for 4 hours or 3 hours. It's just too much. But ndonya yao. And it's not gonna matter. I unfortunately have blocked them because pavata vachakwanise kuya pa live show yangu. Now that you know what? Let me block you. You are not worthy. But Mangonzwa, how it's going. I'm going to play the last song now and then. From Master H. Master H. Anyway, vananoziya Master H. Muvauze kutanzi Queen Vati. I'm your new fan. Dog family, go and follow Master H. I just love how his music is. Mnogoziya muZimbabwe chinozoitika vanhu vanogona kuimba vanonyonderwa pasi azobude kunyazotaratidze unyanzvi hwake. But Master H, I'm now your fan. I love your music. A big shout out to Oskid. You did well. You did well. But you know, those kuitika mamana, and I just had to come and do a show. Zvenyi zvekuti munhu unozoti last minute hatichadi kuuya pashow. Nenda kurekoda kaiwe matai. Sorry, handikutaura zviyanzi. You know, but ikoko nenda kurekoda kare. Let me play this last song. Oh my goodness. Then ndoenda. Ndatomwa Hennessy kudaende ndatodhakwa zvekutoherereka. Ndatomwa Hennessy chirege ndisandabvisa hembe. Kozvinogona zokuratidza ibechi pana varoda kuona here. Pana varoda kuona Esther. Pana varoda kuona beche. Uchanzwa waripo. Ndogona kutokuratidza izvozvi. Ndabvisa bhurugwa nai. Ndobvisa Father. And hold you now and I'll play the last song now of them. Don't visa brugwe. But no di. Don't have kuti nditambe ndakasununguka. But no. Doro ana manager wangu munya andizvakana. Munya is not munhu wemanga man. Tikokuini madzinge makubvisa mabrugwa zvadifu. All right. Now votes I love you. You know votes akamboya pa platform pangu anetsana nemusikana wake. You know votes I love you. Votes, I love you so much. Akamboya pano pa platform tikaita live nenyaya yemusikana wake wai, you know, uyu aidana na holi chakadaro. So yeah, votes JT, I love you. Okay, let's play this song. Level 138. It's gonna be a lot in the name of Jesus. Not in the name of Judas. I don't want to go there. Love you so much. Now one of them. See you the Mafara. Go find that chance. Now one of them. I'm gonna do the good man. The thing what you made a chance. Now one of them. See you the people who are going to go find that chance. Now one of them. I'm gonna do the good man. The thing what you made a chance. Now one of them. See you the people who are going to go find that chance. Now one of them. Karazia daga chance. Now one of them. Karazia magaganza. Now one of them. Now one of them. I love you so much. Thank you so much for coming on my show. Mafala did answer. We are craving for one of them. Love you so much.
one of them. Kuda kuremera marauzi na one of them. It's your queen. God bless you. And Makandi Koshera Mufunge. Thank you for joining on my show. Have a good night. Mwah.